Welcome again to another segment yemaconfessions namukoma honest. Tinotenda kuti muri right kwese kwamungadai muri. Okay guys, nhasi ndauya nenyaya inopisa. Ndingangoti nyaya 2 dzinopisa dzandauya nadzo. Ndingangoti muzvinzwire nyaya idzi. Okay, ngatinzwe nyaya yedu yekutanga, tokomenta then tozonzwa imwe yacho yechi2. Makadini mukoma honest. Yangu haisi confession asi dambudziko guru chairo. Chitupa don't display please. Ndiri kushushikana mupfungwa. Handizive kuti ndichaita sei kuti ndifadze baba vangu. Asi ndisaparadze marriage yangu zvese nelife. Ndiri murume anoshanda nesimba chaizvo. Ndinoedza nepandinogona napo kuti upenyu hwemhuri yangu huve nani. Asi zvinoita sekuti zvese zvandinoita ndinongozviitira mahara. Dambudziko randinaro, baba vangu vanogara tarisira kuti ndigare ndichivapa mari, magifts kana kuti ndivabatsire any small problem inenge yavawira. Vanotoita sekunge munhukadzi, zvekuti dai vaive amai ndaigona kuvanzwisisa. I know kuti vabereki vedu vanofanira kuremekedzwa. Ndinoziva kuti havana rimwe basa ravachakwanisa kuita pane kuchengeta zvipfuyo pamusha nekurima. Uye zvese zvandinazvo izvi vakashanda zvakanyanya ndichiri mudiki kuti ndive nazvo. But it was his duty nekuti kana wazvara chasara kuchengeta. Asi dambudziko rangu nderekuti I do my best to provide for the family and for them also. Chero zvazvo amai vasingakomplaini asi ivo vanoramba vachingoti uri kumbondiitirei mwedzi nemwedzi kunge zvinoita tuvasikana twechimanje manje tuye. Zvese zvandinoita vanoona sekuti zvishoma. Ndinewo monthly bills like chikafu, rent, etc. Vana kuzvikoro vanoda kubhadharirwa. My wife nekuside ane zvakewo zvaanoda. Anofanira kupfeka, kudya uye ane zvido zvake. And I'm the only one who is catering for everything. Izvezvi ndichiri kutsvaga nzira yekubatsira vabereki vangu nayo kuti vabatsirike nekuti ndakambovavhurira kashopu kekutengesa kumusha ikoko. Mudhara hanzi akadya zvinhu zvese hake. Saka yakazosvika pakubroka ikavhara. If I give him the little I have, haagutsikane. Because baba vangu vachingotambira zvinhu vanototanga nekuisa complain vasati vatombosvika kumba. Pandinovaudza kuti zvinhu zvakaoma, kuti mari iri kundinetsa, vanotsamwa. Vobva vatokanda mathreats ekuti ndakakuchengeta, zvino yave nguva yako. Vachitoti ukada kudaro zvinhu zvinokudhakwira mfana. And anenge achitorevesa mudhara nekuti ndakatombozviexperienza zvavakataura. Ndakatombomiswa pabasa pandakazovakumbira ruregero rwebaba. Mangwana acho ndakabva ndadedzwa. Asi ndainge ndatotanga kuomerwa nezvinhu. Ndaitombogara muHarare. Apa ndipo pavaiita madiro nekuti anytime vaivaona vasvika, as I was later transferred kuGweru, ndatokumbira kubasa nekuti tava kusawirirana nemukadzi kumba. Ndakatomboti mama taurai namudhara, but it seems as if naivo mama vachowo vanotovatyawo. Ndiri kuzvibvunza kuti ko vanhu vakaita seni vanofarira kurarama upenyu hwakaita sei chaizvo. Ndinoda kuremekedza mudhara wangu asi handina zvekuita kana ari kundiona sendisina value muupenyu hwake. Pane vamwe varume vakamboita dambudziko rakadai serangu here. Vakaita sei kuti vabatsire vabereki vavo asi misha yavo ichiramba yakamira. Ndakarerwa hangu ndikakura asi zvinoita sekunge handidiwe, ndinongodirwa zvinhu zvangu chete. Kungoti mwedzi uno handina mari vanojamuka. Pane nguva dzandinombonyarara ndichingofunga kuti ndichagadzirisa sei dambudziko iri. Upenyu hunonetsa mukoma. Ndinoziva kuti vabereki vanoda kuchengetedzwa. Handina kumbobvira ndati handidi kubatsira, asi kana zvinhu zvakaoma toitawo sei? Munhu angaswera achifunga mari chete here? Ko upenyu hwanguwo nemhuri yangu zvinondigumbura veduwe. Dzimwe nguva ndinonzwa ndakarasika. Ndiri munhu akadzidza, ndinoshanda nesimba asi handina rugare. Ko munhu asingagutsikane nezvaunenge wamupa anobatsirwa sei? Ndibatsireivo vedare. Ndava kufunga zvakawandisa, handichina rugare mumwoyo mangu. Inosiririsa nyaya yavo. Inosiririsa nyaya yamukoma wedu. Nyaya yavabereki nevana yakaoma. Yakaoma nyaya iyi. Tiudzei zvamunofunga mucomment section. Ndiri mukadzi ane 38 years dzekuberekwa. Inini ndakabatwa chibharo nemabhinya ndine 15 years.
Ndikazvifunga zvakaitika ndinonzwa kusurukirwa. Ndaisimbochema mazuva ekutanga, but zvakapera hazvo. Mwoyo wangu unorwadza zvisingaiti. Handizive kuti ndingatangire papi chaipo, asi ndichambozama zvimwe ndingarerukirwe. Zvakaitika ndezvekudai. Pamba pedu vana taiva vasikana vega tiri 5. Ini ndaiva wechinhamba 3 kubva pane wekutanga. Ndakaenda kusango ndichinonhonga huni. Kwedu kumusha kwandinobva kune miti yakawanda, saka huni taita dzekunhongerera pasi pemiti dzinenge dzakaoma dziya, zvekuti kana demo taisamborishandisa. Amai vakanga vati ndinofanira kuenda ndega sezvo vamwe vese vaive nemabasa avainge vapiwawo. Ndakatora chitsaga changu netambo yokusungisa ndokufamba ndichipinda hangu musango ndichiteedza nzira yandaigarosishandisa mazuva ose. Pandaifamba kupinda musango ndakambonzwa sekunge kumashure kwangu kune munhu, asi pandaicheuka hapana chandaiona. Pandakazosvika paive nezvihuni zvainge zvakawanda, ndakatoti handichamboenderere mberi nekufamba, ndikatoti regai ndichingounganidza ipapa nekukasika ndidzokere hangu kumba. Ndakatokotama hangu ndichiimba mavhesi angu ekumasowe. Ndakanzwa vanhu vachitotaura vachiseka kumashure kwangu. Ndakatya, hana yangu ikarova. Pandakatarisa ndakaona varume vaviri vakamira vachinditarisa, mumwe wacho achitopuruzira musoro wake waive usina bvudzi. Mumwe wacho akatotanga kurovera gumbo rake pasi zviya zvekudzinga nhunzi, achiita sepane chinhu chainge chamumhara, asi maziso ake haana kubva pandiri. Vhizheni yacho yezvese zvakaitika ndichiri nayo mumusoro mangu. Aikwenya muzuda. Handizive kuti yaiva mhanza here. Akazongonditi, ndikuzviona kuti wakasimba, kuda kutakura huni dzese idzi munhu 1. Ipapo ndakabva ndapindwa nekutya. Ndakada kutiza, asi mumwe wacho akabva andibata ruoko achitondibvunza kuti ukuda kumhanyira kupi, pora mwanasikana. Ndakapfugama pasi ndichikumbira kuti andisiye, but akaramba akandibata zvine pawo asingade kundisiya. Vakazondisungirira maoko angu pazimuti rinonzi mumhudzungwa, such that ndainge ndakarara ndakaisa maoko mumusoro akasungwa netambo ichinobata pamuti wacho. Vakandimanikidza kuita zvinhu zvandisingakwanise kutaura nezvazvo pano. My heart bleeds. Ndakanzwa kusvoda uye ndakanga ndisisazive kuti ndoita sei. Pashure pekunge vapedza zvavakanga vachindiita, vakaseka ndokutiza vachindisiya ndakarara pasi ipapo. Ndakasara ndakarara ipapo kwechinguva ndichichema, ndichifunga kuti ndozvisunungura sei ndibve pazimuti iri. Ndainge ndava kunzwa kupera simba, endi ndakatozosvika pakubatwa nehope. Ndakadaro, zvimwe kuda ndiko kufenda kwacho. Ndakazomutswa naamai nemasisters angu 2 vachindidira mvura. Ipapo vainge vatondisunungura. Amai vakanditarisa mumaziso ndokubva vadzungudza musoro vachindibatsira kupfeka hembe dzangu. Ndainge zvangu ndatokura, asi vakandisumudza vakandibereka ndokunanga neni kumba. Ndakaendeswa kuchipatara kuchizodedzwa mapurisa. Kurapwa ndakarapwa, asi vanhu vaye vakandibhinya havana kubvira vabatwa. Mai vachiri vapenyu, asi vanogara vachindidembera kukumbira ruregerero, asi ndinovaudza kuti haisi mhosva yenyu amai. Zvakatoitika zvakaitika, asi zvakaitika kwandiri. I don't wish it to happen to anyone. Chero hangu ndakazoudza murume wangu, haana kumbobvira atora advantage of it kana kundituka nezvazvo. Ndinomutenda pazvose nekuti he is my pillar of strength after my mother. Kana maposta nyaya yangu mozonditaurira, ndinotevererawo mucomment section ndichinzwa kuti vamwe vanoti kudini.